Vice President Chiwenga vakwiira Zupco for the first time vachiti beta vambotesta kuti rinofila sei. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Rava rakaita sere kuairport rine pekubatirira kweisusuka kana tiri muna Zupco umu tetakaita kumbundirana kupindana chaiko imigani zvakaoma. Vangoti ivo we are not comfortable. Toda kuti tingowa kunge bhazi rako rarivhesa zvishoma zvobva zvangoperera ipapo.